Mutungamiri wehurumende yeSouth Africa vaCyril Ramaphosa vakashanyira mutungamiri wehurumende yeZimbabwe anova mukuru weZANU-PF Emmerson Mnangagwa nezuro kuPreecab Farm kuKwekwe kumunda wavaMnangagwa. Vanhu vakawanda nezuro vakaswera vachitaura mashoko ekuti kushanya kwainge kwaita vaRamaphosa kwakanga kuri kwekusimbisa uye kwekutaura nezverutsigiro rwavo rwavainarwo pamakakatanwa ari munyika atiri kungoona aripo pakati pekuti acharamba achitonga nyika ndiani beyond 2028, vaMnangagwa here kana kuti vachiwenga. Sekuziva kuri kuita vazhinji munyika mune makakatanwa ekuti vazhinji vari kuti Constitutional Amendment Bill number 3 yakagadzirwa navaMnangagwa pamwe chete nemaassociates avo, chinangwa chiri chekuti vatsaudzire kana kuti vadaridzire temu yavo yechipiri iyo iri kutarisirwa kunzi ipere muna 2028. Nekudaro vanotaura vanoti vachiwenga havasi kubvumirana naizvozvo nekuda kwekuti chikonzero chekutanga is a constitutionalist. Vari kuti kana temu yachinge yapera ngaipere, uye zvinonzi vari kutaura izvi nekuda kwekuti kana temu yavaMnangagwa yakapera, since varivo second in command, vane mukana wokuzopindawo. Saka zviri kuita sekunge pane makakatano ekuti vaviri ava vari kudhonzerana kuti vaMnangagwa vakaisa Constitutional Amendment Bill number 3 riri kuiswa rine chinangwa chekumisa vachiwenga kuti vatonge. Panguva imwe chete vachiwenga vari kuronga nerweseri kuita makuu ekuti vabvise vaMnangagwa kuti vaonewo mukana wekutonga. Nekudaro vaCyril Ramaphosa vanonzi vakauya kuno vaitaura nezuro vaiti chinangwa chavakanga vavinga changa chiri chekuti varatidze rutsigiro rwavo kuna vaMnangagwa. VaRamaphosa vanonzi vakaratidzwa zvinhu zvakasiyana siyana pamunda wavaMnangagwa, zvinosanganisira mapurojekts ariko ehove, ekurima zvirimwa, uye mapurojekti anosanganisira project yemaostrich. Vamwe vaivepo allegedly vanonzi vaRamaphosa vakataura mashoko ekuti muridzi wemaostrich aya ndiye achatonga Zimbabwe kana zviri izvo zviri kudiwa nevanhu vemuZimbabwe, kunyange akadaridza 2028 kana zvingori izvo chete zviri kudiwa nevanhu vemuZimbabwe, ndiye achangoramba achitonga. Uye kana vanhu vemuZimbabwe vakasapota Constitutional Bill number 3, isu seSouth Africa ticharamba tichikurudzira uye ticharamba tichisapota mutungamiri uyu. Saka nhasi pazobuda statement rechaizvo chaizvo zvainge zvakavingwa navaRamaphosa zviri kuita kunge zviri kunosiyana nezvaitaurwa mumastreets esocial media uye nemunhau nezuro. Ndokuchingamidzai pano paShuviro TV uye ndokutendai nekuramba muchiona mavhidhios edu uye nekusapota kwamunoita. Rambai muchitisapota pano paShuviro TV uye musakanganwe kusubscribe uye kushare kuti vamwe vanzwewo nhau dzatinotaura nenyaya dzatinotaura, tichitaura tisingatye, tichitaura tisina favor, uye tichitaura tichita mapolitical commentary. Ndo nyaya yandanga kubatirai nhasi yechokwadi chazoburitswa pachena chainge chakafambirwa navaRamaphosa nezuro, chiri kuita kunge chakasiyana nechainge chataurwa nevanhu mumastreets uye mumastreets esocial media nezuro. Vachitaura nhasi official Twitter account yavo yePresidency of South Africa zviri kunzi vaRamaphosa chavainge vafambira kuPreecab Farm nezuro yanga iri a follow up tour, a bilateral tour yekuuya kuzoona mashandisirwo ari kuitwa mari yakakwereteswa Zimbabwe neSouth Africa inokwana kuita 4.3 billion. Mari iyi inonzi yainge yaunzwa muZimbabwe ine chinangwa chekuvandudza uye kubatsurudza sekta yeagriculture. Naizvozvo ndosaka vakatorwa vakaendwa navo kuPreecab Farm kuti vaone kashandisirwo kaitwa mari zviri maringe nekuvandudzika kweagricultural sector muZimbabwe. Asi izvi zvaita kuti vanhu vasara vaine mubvunzo kuti kana nyika ikakwereteswa mari neimwewo nyika seZimbabwe ikakwereteswa mari nevanhu vekuSouth Africa, zvinoreva here kuti mari iyi inofanira kushandiswa naPresident weZimbabwe kana kuti inofanira kupuwawo varimi vemuZimbabwe vashandise mari yacho? Hapasiripo here patingatozoti ndo panotangira uori? Uyewo vanhu vainge vari kuPreecab Farm ndo vari kunyanya kunenedzerwa kunzi vakuru vezveuori muno muZimbabwe. Vakaonekwa vari ivo vaifamba navaMnangagwa pavaita tour yavo naPresident Ramaphosa. Mumifananidzo iri kubuda paskrini muchaona kuti
Wicknell Chivayo akanga ariko, Kudata Gwirei akanga ariko, uye vatungwarara vakanga variko. Zvaita sekunge panga pasitorina Minister of Agriculture, zvaita sekunge panga pasina vanhu vakawanda vanosanganisira kunyangwe iye mutevedzeri wemutungamiri wenyika. Saka kana chiri chokwadi chataurwa neofficial Twitter account yepresidency yeSouth Africa, mubvunzo uri muvanhu ndewekuti saka kana nyika ikakwereteswa mari yacho inoshandiswa here nemutungamiri wenyika? Uyewo vanhu vane mumwe mubvunzo yekuti chinenge chokwadi here kuti vanhu vari kunzi zvigananda vanenge vari padivi papresident ichokwadi here kuti vari kudya mari yenyika? Nekuti kana pakubuda nyaya yekuti nyika yakakwereteswa $4 billion, toona vana seWicknell vanopa vanhu mazimota nemazimari vari padhuze napresident panguva president vari kuti accountability yemari yavakakwereteswa. Inoreva here kuti ivo vanga vaine chekuita nemari dzacho pakufamba kwadzakaita? Nekuti 4 billion haisi mari yekutamba nayo. Kutaura zvazviri, nyika yeZimbabwe kushanda kwainoita gore rese ichibhadhara maticha, ichibhadhara vashandi vese vehurumende, ichibhadhara manesi, ichiita humwe urongwa hwese hwemunyika, kunenge kuti inobhadhara mari inenge inoshandisa mari iri a little bit under 4 billion. Saka tikuti national budget rinogona kunge rakapiwa sekutaura kwaita hurumende yeSouth Africa, rakapiwa rinogona kunge risina kana warikabatsira mari yakaenzana nemari inobudgetwa nenyika yakapiwa as a loan, ndobva yangoshandiswa kupirike farm rinova farm remutungamiri wenyika. Ko yaidi yakapiwa vamwe vanhu varimi vari kutambudzika, vari kutsvaga capital, vaine simba rekurima zvida nyika yedu yaibudirira, asi ikuita kunge yakashandiswa kumunda wapresident. Uyewo president pavari kuzoita toho vachiita kunge vari kuita accountability nezvemari yacho, tiri kuona vachifamba nevanhu vari kufungidzirwa kuti ndo vakuru vecorruption munyaya yacho. Nyaya iyi ndiri kungotaurawo semaonero andazviita nemafungiro evanhu pasocial media. Imimi nyaya iyi munoiona sei? Taurai mufungo yenyu mucomment section, mutiudze kuti munoionawo sei nyaya iyi yekuuya kwavaRamaphosa. Kutaura kwavaita paTwitter kwanga kuri here kuvharavhara kuti vanhu vasanyatsoziva zviri kuitika, asi ivo vakauya havo kuzoratidza rutsvigiro rwavo kuna vaMnangagwa. Uyewo ichokwadi here kuti nyika yakakwereteswa mari, saka president ndo anga afambira kuzoona nezvemari yakakwereteswa nyika? Haana kuda kutuma mumwe munhu here? Haana kuda kutuma minister wake of finance or anyone else akauya ega kuzoona nezvechikwereti chakapiwa nyika here? Amen. Taurai mafungiro enyu mucomment section. Ndo nyaya yananga ndakakubatirai pano paShuwiro TV. Musakanganwe kusubscribe. Ndokuonai mune rimwe vhidhiyo rinotevera.